Hello, guys. Greetings, guys, from all over the world. Thank you so much, guys, for subscribing to our channel. As I can see, we are growing, and let's grow together. Let's share this channel to our friends and family. Let's recommend this page. Let's grow together because we have lots and lots of updates are coming. Okay, guys. So, today we saw Killer T achikomlena. We all know Killer T is a Zimbabwean dancehall musician. He's been doing music for over a decade now, and he's been constant. He's one of the artists anogadzira ma hit songs in Zimbabwe. Ane song yake last year inonzi Kandanyura, which was a very good song yakatambirwa zvakanaka. So right now we see pane musikana aitongoti pese panoposta Killer T chanenge aposta pafacebook page yake. Handinongoziva kuti vaimbi vana vafacebook page avanounganidza mafans avo vachivazivisa nezvemusic dzavo vachikurukurawo nekuseka notandadzana pamwe chete. So zvinonzi musikana uyu anongotera mapost akiller T ese achisenda mapictures acho manje haasi nyatsori clear because ari half akavharwa face asi ane tindi mumusoro. Ari kuudza vanhu kuti adanana Killer T, ari kuudza vanhu kuti ndiye munhu waKiller T. Naimi zvinoitawo here izvozvo? Naimi zvinoitawo here izvozvo kufamba uchiudza vanhu kuti ndiye mukomana wangu, ndiye anondodana naye? KuKiller T anoti kudiwo nemhuri yake nevana vake. Zvinhu zvakaoma vanhu vaMwari. Social media iyi ndiye kutongwarira cause zvinhu zvinoitika zvakawanda. Unoona kuti unzi kudana nemunhu wasingadani naye, saka motochenjera. Zvinhu zvinoitika kuvaimbi. Vaimbi vanhu vane mukurumbira, vanodiwa nevanhu vakawanda, saka vanhu vanenge akanyurawo. Asi apa semahore musadaro veduwe. Respektai imba yaKiller T veduwe. Respektai imba yaKiller T. Killer T nemhuri yakandoda kurarama upenyu hwakanaka, piwa nepeace. Zvamada kuparadza imba yemunhu kudai so zvinofamba zvakanaka here? Kumukadzi waKiller T akaenda, musara modii? Mogaramba macho here mimi? Asi musadaro veduwe. So thanks guys for watching. Let's subscribe guys to this channel, and if you are new here, please subscribe and hit notification button so that whenever I upload any new update stay tuned. I love you all. We got lots and lots of updates loading.